Chiyangwa. Visa. Visa. Wapeka wafuro. Sushinji idife. Ujita unge msebo wakabaya nanga. Visa. Visa. Mitututu ya kaitila mahara. Visa. Mututu ya kaindira mahara. Zahani ino kusipa. Itive, itive, itive. Mujimonya mromu pea. Ya. Kadumbu kachita ungeka anda kawane duri. Nasu uripi. Majikiwa pe maprimary. Chakusura duri useless. Choko adio Philip unganda mparamendi kuneta 5 years. 5 solid years. Uzina kumbuburiza kana shokori noti dua. Aijiji yetu chaijiji. Hauko ni churu mkweri na hivirini. Azmo nisutupota kufana atishimbo kufuza. 5 years. Wani waka kusaruza kutukua ita MP wawo. Unuratu kwa waengo uri MP akuwa nisimbako. Hakuna sichemo. 5 years. 5 years so hivirini. Unatuta mwajinda kupada menduku. Yoni nda nefoni ni mapono. Mungu wangu tiki zira kuda ujona mapono so. Doku wa MP. Do you know kutunu niti regulator MP? You go there and represent people. And discuss and make bylaws. Kwete kuno wata upeza fenda za waita wangu nda kuinga nopi ni maporiji ni masusu. Kuma poto ndoku wangu na wamira chaisu katumbu. Na if it's. Ne uyu we gamarese. We zitare seksu. And that we was it at a six. Segesai. My pintura sina, my mumjifuns, why me? She pintura sina so. Mujifunga de Munora and Bamuri or Ho. Nasma shipo and his hand. Poo! Kufuri one is Anus and Mazi was so. Ah, but Wandi like that if he's a half is or I do a little to the end of my ara. Don't buy people. Unongozikwa mari yako mahara. Burumengo attack. Chauya nemunhu wezano vano weZimbabwe ngandikudzitorai. Kangoona munhu ane dzungwa yakazungaira uya anoda kukupai izvozvo kukutenga inazvo. Munhu iyeye haana ka he's got nothing to offer. Musaita zvekutengwa. Ende musaita shungu nechishashavira chekuda kugamuchira zvekupiwa nekutengwa. Hunziri why development mukwanise kuzviitira sevanhu. Hakuna kuraziswa chiri muchanza nekuda kuombera. Development ndiyo yamunovhotera ma MP kuti vaende kuparliament vanodiscussa. Vabude nehwaro unoita kuti upenyu hwenyu husununguke hufambe zvakanaka. Ee zvino ndiri kuwa kuti kune vamwe wakabheuka neroru. Handiti ndozvipatara zvataichitaura kuti zvipatara ngazviite mushonga. Imi motokari vanachamisa vakaipa. Unongo kuwara uru wezano t-shirt unayo musumu unayo mu pamuviri. Unokuwara unotoda chipatara. Kana chamisa achiuya achiti aiwa vabereki ngatibatanei tisunungure nyika yedu kubva kuvakomana vanorapwa kumareshi yavo. Vakomana vemagold mafia yavo. Ivo vakagwara vanoenda kunana Singapore kunorapiwa. Vakadzi vavo vanoenda kunoputiswa black head. Ku Singapore kune ku China. Varume vakuru kufambira unogegwa nyasi ku China. Imi ndo vamunovhoterewa muchinzi hei musangano wakatanga kumasero. Musangano wakatanga kumasero muchipiwa machangisi. Nai Philip ungatenga vanhu nemidhudhudhu yakaendera mahara. Devanga vabatana vakomana vavo pamudhudhudhu vava vachitenderera pamba pako vachimba yeah.
Wajiwa, Philip Wajiwa! Philip Wajiwa, Philip Wajiwa!